inini howa ndohuda but ndohla uzi unouraya katenga kuvanhu vane karamari yavanongodzura pesu pese unofa. Yo, so unopindura nambuya wako madira unoita howa unohuda nandingodi wese mangara chitoutenga sha ndonzodyiwa yokumusha kwedu pane churu chinomera howa chinozikanwa musi wa7 January wega wega panomera howa gore rega rega 7 January musi wa7 January wega pamera howa vanhu vanotomanyirana kudai howa muraini medu vanomanyirana kuenda pachuru chocho but ukakasisa ukasvika ma5 unosvika usipo washaiwa kuti kanzokere pa10 munhu unosangana naye chitoenda ikoko anodzoka nehowa iwe wasvika uchishaiwa unenge watomera howa hausi slow kakuti wasangana nemuriwo kaupedza gore rese saka unongomera chuzi howa unongo iwe auzivi kuti howa unomera musiwo here pasina mamini iwe ndikandikudzi vanhu vachienda kugadheni kunorima kana mune masidzi ehowa vanhu vaenda kugadheni kunorima howa mutosara muchipambira sadza baby munotosara mubika sadza akatodzoka achipopota kuti amusema pizza bika adzoka nemuriwo ayo vanhu masvingo munonyepa unoti kuroma nauro ungatokunyepera vanhu vakuzviri serious ndisara chipambira sadza iwe waindonogadzira ndichitogadzira muhomba womuriwo wewe nikiri ukudyara howa iwe unofanira kungobika sadza kuda udzoka wapedza utodzoka